Makasimba chere mabuja tauya nadzo dzanyasi zuva rechimakumi 3 mwedzi uno wakurume motirekerera kamuinziro rakapondiwa manduwe zvanga zvida kutonetsa asi aiwa takurira rekai tikunyepai zviri munhau dzanyasi ipapa kwaburika padandemutande ana Hopewell nana Menard Manyowa hwari kuburitsa nana Jerasi Mawarire hwari kuburitsa zvinhu zvavari kuti ifoni yakaitika pakati paChamisa naMnangagwa wachitiwo Chamisa akatojakare mari panyaya yekuti aite kuti hurumende ireke kuramba ichivhiringidziwa nomapata anopikisa pakaita kunyangarirwa wakomana ipapa paunobva watoona nhaya wekuti ya pano nyaya nokutoti wakuvhiringana Hopewell ari kureketawo zuva rache ari kuti ndeya 2021 Jerasi Mawarire ari kuti ndeya 2022 Menard Manyowa ari kuti ndeya 2025 pakanyangara unobva wasaya kuziva kuti chii chaizvo chiri kuitika asi kulinga kwedu panenge pane zvimwe zviri kuitika iye Chamisa iyo abva andoti aiwa imigoreka yatorekerai zvinhu zviri bebasa izvo inini munozviziva kuti ndiri munhu wenyu chaiye wepaditi hwii kuti ukure uko saka rekai tione ipapa kuti zvinopera sei asi munondoziva kaa zvinoitika ipapa chokwadi chaicho aiwa chinoteka iri tsaba chinoita kunanaira hacho soka hwavhi asi chichisvika rekai tinoramba takalinga kuti zviri kuenda nekupi. Nozuro weZimbabwe Council of Churches wakatorwadziwa fani wakaburitsa masoko awo wachiverenga tsamba yakanyoriwa kumudzi kweduno wachinziwo ZANU-PF wakati wakomana gorekai kutoenda nekumacheche kuti vanhu vauye tiwanyepe zvokuzonyepa pamusangano uchaitiwa wokubvunza kuti bumbiro romutemo ritori chinja chere kana kuti hwii unobva wanatsa kuona kutoti kana zvasvika pakuti vanhu vakurambidzira kuenda kucheche kuti tiite zvomatongerwo enyika paita kunyangarisa apa mudiro vari kuriita kuti vachinje bumbiro romutemori unobva wandokunyepa imhando wekuti pano zvimwe zviripo ipapo asi rekai tirambe takaringa kuti zvinoenda nokupi tinenge tichizonyepana. Iyo misangano yakaitiwa pakupera kwesondo papa iyo inochokuita nokungwa pfungwa dzevanhu panhau yokuchinjiwa kwebumbiro romutemo wakomana kubulawayo wakahwadziwa fani wachiona mapostori imi kwai mapostori angaita kudiriwa mhando yekuita kudirana chaiko kusvino apa vamwe vanhu vanozikanwa nemazita wakaita sana Kotati nevamwe ana Gift Siziba wese kurambidziwa kureketa mhanduwe pfungwa dzaindodikana kurekete ipfungwa dzeyo wari kuti pamberi no 2030 unobva wanatsa kuona kuti pakanyangara kunketa kwaita vamwe vanga wavhiringika mhanduwe wachiona mumwe mudzimai auya akakatanura mbasha yache kuti asare akapfeka skipa yakanyoriwa kaa kuti no to 2030 wakahwadziwa fani kunorekai tigoona kuti zvinoperera kupi apa ipapa pokare kunketa koku umwe mufana aripo anonzi Danford Story abatiwa aripo ipapo akabva azoendesiwa kumapurisa azooniwa ari kumapurisa achinzi ano nyaya dzaarunza apara unobva wanatsa kuona kuti varume wawa idi vanochinja mamuitiro wacho zvawakafundzisiwa naMugabe izvozvo ndizvo wachinoramba wakasimba nazvo rekai tione kuti zvinoperera kupi asi vanhu vari kuramba kuitisiwa rekai tinoramba takaringama. Vanhu nzvimbo dzakatenderedza nyika wakunyora kudaro paramende kuti wakomana goitai kuti tiyese tikone kuboya mukana wokuti tirekete nezvo iyo mutemo wamunoda kuchinja bumbiro romutemo uyu kuti zvakamira sei rekai tigoona kuti udare paramende wachazozvitetekera chere kana kuti hwii asi kulinga kwedu nzvimbo dzagoisiwa dzagotoitiwa shoma nochikonzero kamu kuti vanhu vareke kugenda vakawanda pokare vari kuenda wacho kurutanda kwasadziwa kawawo wanenge wakazazana imomo wakatutirana vachipanana mukana imimi wari kuda kureketa zvimwe munopiwa pamukana wokunyatsati murekete pakanyangara mhanduwe rekai tigoramba takaringa kuona ukuwo tendai biti nyasi agopa mureketo mhanduwe ari kuita kung'ara achiita opodza masoko pamusoro paChabangu
rekai tigoona mhandiwe kuti zvichapera sei, nokuti pano nyaya apo pariba achaziva chokwadi nomanyepo manje kureketa kuno, nokutoti wanga wari kupembedza chabango manje anwawo ndio waakumirapo kare kuti aiwa bati chamuziva bati chamusvinu baakazodi. Regai tirambe takaringa izvi zvaakuda kuramba takaita kuringa kunoita tsvimbo nodohwe, nekuti tikada kumhanyisana nazvo unogona kuti uri kumhanyira kudohwe iko kuri kuya tsvimbo, kana kuti uri kumhanyira kutsvimbo womhanyira wobata tsvimbo dohwe raendawo kwaro rega. Regai tirambe takaringa kuona ipapo, asi kurambai makavhura maziso nonzeve mhandiwe kuti munzwe zvizere chaizvo chaizvo. Wamwe wanhu wano mazita anozikana munyika mese wawadziwa fani kwai tiribe kupuwa mukana wekureketa tazobva tapfikiwa kunze wazobva wati rekai tirambe takaringa, kutoramba takaringa kuti zvinopera sei, nekutoti pano nyaya chaipo tinenge tichinyepana zvedu. Ukuwo mapurisa wazeta raP ari kureketayo kutoti tanhadzira manjika horodhe yepasika iyi mhandiwe aiwa gotekairai makadekara henyu, nekutoti tiripo takatenderedza nyika yese kwai takaikomba nyika iyi. Rekai tirambe takaringa kuona wandoti wanhu goitai tusvinu mureke kugoita kusikinya tokono maningi kuitira kuti tirambe tichiita kungwanana kwakanaka. Wanoringanozvo mari wari kuwadziwa fani nonyaya iri kunzi nehurumende tati kambani yoVungu Solar kwai inobika magetsi ozuva, iyoyo kambani iyoyo kwai dhiri rayanyorana noZesa kuti Zesa ichange ichitenga magetsi kwavari, kwai hurumende yati aiwa wakatadza kuita kuti zviite zvisvinu tichaita ndisu tichaisa mari yacho, kuturika mari mhandiwe chikwereti pamusoro ponyika. Unobva wazvisaya mbaniko muridzi woVungu iyi. Rekai tigoramba takaringa, asi munondoziva kaa kuti zvinozondoburika basi, kuziva kwedu inenge iri yewakomana. Rekai tirambe takaringa hedu. Apa makorokoza akamboita dhirama rakanzi amakorokoza ainzi Sporo, asi zita rache chairo riri Alec Zulu vaiatisiya, tiri kuti ngaazorore murugare RIP Sporo. Ipapa wakomana kwainobhangiro pasi rese World Bank upfumi hweZimbabwe hwakwira kuenda kumabhirioni anobva pa40 kusvika pa50.3 from 44 to 73 billion rand dollars pachirungu. Pakanyangara unobva wanatsa kusaya kuti wanenge wachinyatsoringei chaizvo kuti wasvike pakureketa zvakadari izvi, nekuti isi tikuzviona baizvo tikuramba kaa tichindokwangwaya tichindotambura tichindoita kusaya kana kuziva pokuringa, saka kuno tinozviziva sei kuti ndizvo zvaakiitika. Regai tirambe zvedu tichiringa kuona kuti zvinoperera kupi. Kwaino vanoringana zvomushonga munyika medu muno mutumapepa Citrosoda kwai ngatupenutsiwe mopuwe mari dzenyu dzamakatenga nadzo, nekuti twanzi kwai kuno shefu mhandiwe kwai kuno poison chaiyo inokona kuuraya munhu. Pakanyangara apo utano hwakanaka kuwanhu. Rekai tione kuti zvichapera mushechere izvo. Tikaringadzo mutambo kwai Zifa yamisa kutamba Teenage Academy nokuti akaburika mhandiwe akabata bhodhoro doro zvinodhaka zvinokora, asi akanga ainowabiache anana kamba newamwe, asi ndiye azobuditsiwa ari mubodzi. Rekai tione kuti zvinopera sei, kuti zvinoenda nekupi. Elliot mujaji kwai ipapa aiwa agoita tusvinu agotekaira mhandiwe kumazuva 16 kuti asimudze mari yokupa wabiache. Rekai tigoona kuti akabuditsa mari, tatanyepiwa baa kuti yakabuditsiwa imari, toramba tichimurwera manja nekutekeretsako. Toringa dzirikitika pasi rese. kuSouth Africa kwabatiwa wabvana washanu mhandiwe, zvinorwadza, wabatiwa nozvinodhaka zvinodhura. Apa kwaizvo mamirioni mari yokuSouth Africa mashanu, 5 million rand pachirungu. Unobva wanatsa kuona kuti pakanyangara wanga wari panhandare kayo ndege yoOliver Tambo. Pakanyangara apo waiwanga wachidaenda kuChina, asi zvaakona kwai hwendo hwadimuwa mhandiwe, dimuriwa panzira. Izvezvi waringana manje inojere
regai tirambe takaringa. Apa kuEastern Cape kuno chimwoto chaicho, kwaiwa vanhu ikweyo vari kurwadziwa kuti kwaiwa Nigeria wagenda kuisa mambo wavo vanhu vavo muNigeria iko kuSouth Africa. Regai tione kunyangwe nemuzinda wavo wabva watoreketa ukati imigwetai tusvinu godi pfamai unge musipo timboona kuti zvimhepo ita ndeyapfuura. Regai tione kuti zvinoperera kupi, asi yei pakanyangara nekutoti dzimba mabhizimusi zviri kupisiwa kuEastern Cape uku palibe chizvinhu chaizvo. Wamwe watsano wanonzi Ben van Wyk kuSouth Africa uku kwaiya agoti inini mugodhi wangu unoita zvisvinu kuno, kana vanhu vaenda kumba makorokoza uyai mupinde mumbochera muburikawo kuseni vanhu vangopindirawo pokare. Zvati zvazikanwa paizvozvo. Regai tigoona kuti achange achiita sei, ndopanobva patokunyepai kutoti agara anga akudhira nawo vanhu vavo. Regai tinoramba takaringa. Uyu Lebo M kuzungaira kwache kwakuburika pachena manje. Ipapa agototi akubvisa nyaya kumatare odzimhosva kuti aite kureketa naLenmo Jonas kuti Lenmo arike kugosekesa vanhu nonyaya yoLion King. Wakushaka kuti ndinojiwa unonzi iwe palibe chawauya nacho baba. Regai tione nyaya yacho kuti inoperera kupi. Angola noBotswana dzirikuita kurambama ndiwe dziita kushambana manja. Zvawabi edu manja anoshambana idi. Angola iri kuda kutenga zvikamu 30 zvoDBS. Iyo Angola abva yati Botswana uyawo utenge zvikamu 30 munenonzi Lobito Oil Refinery. Wari kuti kana wadando aiwa peturu wanenge wakuita kamadira aJochina. Zvawabi edu hokwedu aiwa wari kundofunga kaizvozvo, wari kufunga zvo2030 zvizvi. Zvinohwadza mandiwe, kuhwadza chaiko. Regai tirambe zvedu tichiona kuti zvinosvika kupi. Apa muzinda yoIran yakatenderedza nyika pasi rese, wamwe kuBritain, kuRussia, kuAmerica, kuSouth Africa kupi wari kuburika mandiwe wachiita kuita kusekesa vanhu nonyaya yezvirikitika kwaAmerica. Pakanyangara. Regai tione mandiwe kuti zvinoperera kupi, asi hondo iyi haidi zvinhu. Ipapa Trump atonza kutofunga kuti dai rikandifonera wabi yangu maArabhu wavo ndibva ndanyatsa kuwanyepa kuti imimi goitai tibatsirane kubhadhara mari yehondo iyi. Wakamboutandirei musindo iwe Trump? Zvakuhwadza manje. Regai tirambe takaringa hedu kuona kwainenge ichienda, asi akaramba akasimba nokuita hondo kudari, nyika iya ichabva yaita kuparara. Mari yekuAmerica inoita kuparara chaiko kuzvino. Regai tirambe takaringa zvedu. Koka mabharani mukuru woCAF anonzi Masengo Omba agoti aiwa ndichazvidaba ndadichiwa ndichazvidaba zvokusenza kuCAF. Iyo nyaya yaSenegal iyi ndo yaita kuti adari. Regai tirambe takamuringa. Uko Kitsikofendiri kuIOC kwacheku kwayagosimudza futi pokare mutemo uya wokuti vanhu vanofanira kuti wavhenekiwe kuti wabva nachere kana kuti ausimudza pokare, wanga wambozorodziwa. Kuno ipapa vanhu vari kufaraba nazvo, ivo vanoita zvokodzero dzowanhu wochingochani. Regai tirambe tichiringa hedu kuona kwazvinoperera kuti ndokupi nokuti zvakamira sei. Tinoramba tichinyepana, asi kwanyasi aiwa tapeta zvirauro ndini wenyu mhanduwe onhau.